vadikani zvinhu zvakanaka zviri kuitika muZimbabwe muri kuzviziva here? Ndizvo saka tiine chikuva chemhemberero chekupemberera vanhu vari kuita zvinhu zvakanaka. Munhu akasapembererwa haazive kugona kwake, haazive kuti zviri kusvika kwamuri. Pano pane nyanzvi yandichati zvisume kwamuri ine basa rakakurisa chaizvo. Wakadii hako? Aiwa, takasimba. Ndoti takasimba. Ndizvozvo chaizvo kana ukada kuti ambuya handisi ambuya wekweri takatira ambuya chaizvo zvaunonga wangogona sununguka chaizvo kuita zvaunoda kuita. Ndinoziva kuti uri mufilm industry ende waita mukurumbira ende waita zvinhu zvakanaka, asi mukuziva kwangu ndinoziva kuti munhu haangofuma apa chikuva, haangofuma akupembererwa zvatiri kuita izvozvizvi. Zvakambouya sei? Zvakatanga uri mudiki here? Wakazvirota here? Wakadini? Zvakauya sei? Kutanga kwazvo ndofunga kuti munhu wese uchizvarwa unozvarwa nechipo chaunenge wakagukuchira, asi vashoma vanozokwanisa kushanda muchipo chavo. Ine chandotenda ndechekuti ndakakwanisa kuziva ndichiri mudiki zvinhu zvandaifarira. So zvandaifarira kwakuri kutaura nyaya. Ndakaziva ndiri mudiki kuti ndofarira zvekunyora nyaya. Saka ndainyora nyaya kubva ndiri kuprimary chaiko. Ndisingatombozive kuti script kana kuti film kana kuti pandaingoziva kuti ndinonakidzwa nezvekunyora nyaya. So mukukura kwataidaro ndotorangarira tiri ku high school taita zvekuti paita inenge ainzi free period aya. Saka taenda taona mafirimu pa weekend atetaona. Saka pa free period yeka vanhu vanenge vasina zvekuita vasingade kustudy. Saka zvaiva zvanzi Joe tudze firimu rakaona pa weekend. Ndotanga kurondedzera class, ndakatogara kumberi unge teacher. Ndotaura kuti firimu rinotanga uyu otorerwa mwana wake, ubva unotora mwana wangu okwira ndege uchirondedzera. Uitange vanhu vari muclass vachitora vari kuona firimu. Then paizoita imwe nguva yekuti ndaenda kuchikoro asi weekend yacho hapana chandaendaona. But vanhu varada kunzwa firimu. Saka ndaizongoenda kumberi kwega ndotanga kugadzira rangu rekunyepa. Iye haasi zvadhi rekunyepa. Ndoti right rinotanga rakadaira iro rekunyepa. Saka kutaura nyaya nemafirimu kuchinja kagara chandaifarira kubva ndiri. Ndaiti kana tiona firimu tiri kumba, firimu rikapera so vanhu vanenge vakuda kuti kudhara tatine kana kuti TV1 TV2 unomboti kana kuti ndakuona kuti ku TV2 kunei ndadaiwa siya ndakuona zvimazita izvo ndozviverenga zvimazita zveyo uchiona kanzi Gafa, Best Boy, Camera. Saka ndaizviti vana ava ndianani ava. Saka kubva ndiri mudiki ndabva ndichiziva kuti pane zvataona izvi izvi but pana vamwe vanhu vari kuseri vatisina kuona. Saka ndakaita interest kuti vanhu ava ndo vari kugadzira zvinhu izvi kubva ndiri mudiki. Nhoroondo yakanaka inodzidzisa. Regai ndibva tati vadiwa tariri nevateereri, handiti muri kuona kuti zvipo izvi vanhu vanozvarwa vainazvo zvinoda kukuchidzirwa, zvinoda kubetseredzwa. Handiti muri kuona kuchikoro kwake aikurudzirwa, kumba vaimutendedza. Zvino vamwe vanobva vanguta kuti siyai TV, siyai radio, siyai zvakati. Regedzai vana vadzidze vachiona kuti zvinhu zvinofamba sei. Saka iwewe watangisa basa iri, wandiudza kuti wakatanga uri mudiki, wakazotanga sei kufunga kuti regai ndiitewo? So ndapedza chikoro ndapedza chikoro vabereki muchitaura kunzi saka unoda kuita chi ndobva ndati kuna baba hai ndaita chi zvemafirimu ndinoita baba vakapopota vakati unaita chi unaita zvana parafini zvemafirimu hakuna zvakadaro. Kwavari ndaivanzwisisa kuti vabereki kudzwa kwedu vanga vangonzi vana mabasa aizikanwa ekuti todaita doctor, todaita pilot, todaita kwakusina zvemaarts. Saka kuti woti ndoda kuti zvemaarts kwavari zvaiva zviri chinyowani. Ndizvozvo chaizvo ndo zvatakakura tiri. Ndosaka uchiona tiri mudzidzisi waiti kana ukada kutaura zvaunoda kuita wainge wakatorongerwa kare kuti iwe uchaita zvakati, iwe uchaita zvakati. Asi nhasi tiri kuti munhu nemunhu anogona kutanga ndima yake. Ndima iye zvino dzawanda. Mwana wenyu anogona kutanga chinhu chisina kumboonekwa. Imi musati kana mwana afunga kuti ndinoda kuita zvakati moti wakambozviona kupi? Wakambozviona upi? Kare zvakanga zviri zvourombeka zvainzi warombe wakuridza magitari wakuimba, asi iye zvino upenyu. Ndiri kuona kuti watori nemakore chaizvo
uri imomo. Saka vanhu vaunoshanda navo ndiri kuona kuti wakaita mafirimu akasiyana-siyana, unosarudza sei yatingati cast iye kuti imimi ndimi muroora imi, imi ndimi carpenter imi, unotarisa chii? So zvatinoita kazhinji zvese zvinobva pascript, chinyorwa chinenge chanyorwa chefirimu chacho chiya. Iwewe ndiwe unonyora zvakare? Ndinonyora. So pakunyora kune kwaita kwe pane dzimwe nguva dzekuti ndogona kutonyora ndine pfungwa yekutoti apa doc pachaplaya mupfungwa dzangu. Then pamwe pokuti unonyora usingazivi ndiani achaita. Saka kune atinoita atinoti maaudition ekuti tinotoita call out, totodedzera kumasaisai kuti vanoda kuacta huyai. Ipapo nhasi tatobva kutoita maaudition. Rimwe firimu ratoda kuita vanhu vobva vauya wotesta vanhu. Saka tinotova script kuti try kusvika taona anenge achigonesesa kuti uyu ndiye agonesesa parole racho, then tobva tati right tichisangana imessage uyai totanga ita maresa kusvika tashuta. Ndizvozvo zvinorakidza unyanzvi, dzinorakidza muono wemberi, nekuti chinhu chese chinoda kukwenenzverwa. Saka muri kunzwa Njagwari kuti tinototanga tambokudaidzai muzodzidzisa, tikakwereta izwi rechirungu ndo maauditions wayo ekuti chimboyedza kumboita sekuyedza, asi ndoziva kuti vakawanda vanobudirira. Ndakatarisa mafilimu awakagadzira ndikaona rimwe rakanzi Roora kana tikaisa kuchishona, asi ndoziva kuti tinoshandisa kuti lobola. Sei wakafunga iroro? Zvakauya sei zveRoora? ZveRoora izvi zvakatanga papane mwana watete wangu airoorwa, ndobva kudhara ndobva ndadedzwa zvanzi ndiwo muzukuru pana. Saka ndadedzwa paika ndataenda satakagara paika tiri mumba me ndaiona zvaitiswa vakwasha, because vakwasha nguva uya kakwatira. Ende ndonge iri first time yangu kutanga kuona process yacho. Ndoona vapinda vanzi gare apa pasi apa, asi una wakagara pasika makazara masofa honzi, ende takagara ipo honzi chakati chichitaura kuti ndiri mudiki papoka ndaifunga kuti nguva yatatora ikai yakarevesa. So ini ndega pfungwa dzangu bva ndazviti kutanga ndakakatanga kari ka short film kari 7 minutes. Ndabva ndakakanyora kari ka comment kuti ndikati okay, so this was kuti nini ndainterrogate kuti chichi process hazvina kakuomeserana here, but bva ndazviansa ndega ndikazviti but ndo tsika dzedu, ndo unhu hwedu. Saka ndati kuti nyaya iyi ndiiteka ndiite mukuseka secomment kuti kungo challenge kungoti ndakaita pfungwa dzangu dzandaita ndakagara ndiri kamuzukuru kaimba ume kuti but zvese zvavarutaura izvi bepa chavakabata chikaichi totaura toiziva kuti but vachaita hours vachikonzi vatekenya ndebvu chakati but ari ngoziva kuti total yedu yatosvika pa 5000. Saka vakangogara pachingosvika mungoti right panapa pada 5000 isusu tine 2000. Oh right zvaita ngatichicelebrate. Dzava pfungwa dzekaudiki kangu ndiri kamuzukuru kaika dzandakafunga bvadzaita firimu. Makorokoto wakafunga zvakadzamisisa. Izvozvo zvawakafunga zvakakura nekuti mutsika dzedu nemagariro tinoita Roora. Kana zvinhu zvisina Roora zvinonzi hazvina makomborero, nokuti mazuva ano tiri kurarama mutsika dzakasiyana-siyana, kana nekuti vamwe vari kuroorana nevatorwa, vamwe vari kuita sei, asi kutsika dzedu kana pasina pfuma yaenda vadiwa vatariri hapana kuroorwa. Kunyange shereni chairo, kunyange dhola kana rauya richiti riri kuroora munhu aiwa anenge ane mukadzi wake, ndinokutenda nekura izvozvo ndiri kuzoona kuti chinhu chiri mamuri mukati menyu, kautsika kenyu kaya akabuda wakatonakidzwa nazvo zvikabuda. Saka wakuziva here maroorerwo anoita ekuti tikakuti Njangu chitungamirira vana, nekuti tiri kuona vana vedu vazhinji vari kurasika, asi ndakutenda nedzidziso iyoyo yekuti vaone kuti kunoroorwa sei. Iye zvinezvi munhu akungoti akasvika pamafriends ake, shamwari dzake pachirungu, kuti iwe ndiwe munyai, iwewe handei, asi wataura ukati mapanga paine ukama, unofungei nevanhu vari kuita izvozvo, vari kuzvidimburira kavangotsvaga kamudhara ipapo vonzi mimi ndimi sekuru handei, votoenda. I think ine mafungiro angu makanganisira takuita tada kuzanganisa tsika dzevamwe netsika dzedu tobva tadzishora nekuti techita toda zvechirungu toda but dzedu ndo dzinenge dzakakosha. So mukuita kwatoita inini nditori ndozvikurudzira zvisingaite ndotozvitsaga tsika dzedu kuti isusu taita sei, izvi sei zvainzwa,
ende zvamusere kutora kwamukuita ndokune makomborero edu because ndo pane chiwano chedu kuti tisanane. Ndizvozvo mashoko akanaka, mashoko makukuta ari kutaurwa kuti ngatiregei kudadira tsika dzedu tichiti izvi ndezvechirungu. Regai ndiyeuchidza vanhu ndogara ndichingozvitaura kwese kwandinoenda kuti munomboziva kuti kana kuine murungu handifungi kuti vangazari muchanja changu. Hakuna murungu anomboda kuita munhu mutema. Asi mukaona isusu kakomhanyidzana katinoita kuda kunge tiri varungu. Varungu havarase tsika dzavo, isu ndisi takutorasa tsika dzedu tichiti tiri kuita chirungu. Dzimwe tsika dzedu dzakanakisa, dzimwe dzinotokunda nyika dzakawanda chaizvo. Ndakazoona imwe ukati escape chichaitizika. Escape. I think pa escape taita yatinoti collaboration kambatanidzwa kushanda nevamwe. So pa escape ndakashanda na Dr. Agnieszka Piotrowska who's British. And kushanda kwatakaita yaive iri nyaya yavo yavanga vakanyora, but yainga iri nyaya yekuti yainga iri munhu ari kubva kuEngland achitsvaga baba wake muZimbabwe. Ndokubatana kwatakaita kuti tigozogadzira firimu racho tese. Saka yainga iri nyaya yavo, but patazobatana pataita collaboration kuti tigadzire tese. Ndiri kuona kuti vanhu vanoimba vari muindastry yekuimba nevanhu muindastry yekugadzira mafilmu mune nzwisiso yekubatana. Kove bhora inda vachita kunge vada kuurayana kuti timu yenyu yakadyiwa, yakazorohwa, onana agone, uya azoda yatadza, refa. Iwe unoona chii chakanaka pakubatana? Ndaona kuti wakatobatana nemutorwa. Ndezvipi zvazvakanakira? Nokuti zvinhu zvese zvine zvazvakanakira, zvine pamwe zvazvingaipiri, asi chii zvazvakanakira? I think muchishona unoti chara chimwe achitswanyenda. Ingori kuchirova kwazvo. Muzukuru. Kana takabatana zvatirikwanisa kuita zvakawanda. Zvakafanana nepatakaita escape. Kuita kwatakaita zvainge zviratidza kuti tatorawo market yekunze. Because kwabvawo nezviri kuitika munomu. Because hatikanga kuna maZimbabwe akawanda ari kunze kwenyika. Ndizvozvo. Anoda kuonawo zvatiri kuita. So tikaitawo nyaya dzekuti dzinenge vachirelata nadzo kuti mumwe munhu anozoti inini kana kuti nditori kuEngland. Because mukufamba ene zvine nemigration nechi vamwe vana vakuzvarwa achingonzi baba wako ndewe kuZimbabwe kana kuti amai wako ndewe kuZimbabwe, but kuZimbabwe kwachasati ambokuenda. Saka ndozvandakafarira panyaya iyoyo kuti yaibata nyaya idzodzo kuti ndotoziva vanhu vakawanda inini vakadaro kuti hatoziva kana vabereki kana chi motosangana kuti from Zimbabwe ndokwandinobva but hasana mbokuenda. Saka ndakaona kunge zvinobatanidza pasina kuti film zvaitobatanidza nyika kuti munhu akaona kuti nyaya iyi otofila kuti ndikubana nditoendawo ndinotsvagawo kwangu kwandinobva. Ndizvo zvandiri mukutoona kuti nyika iri kutengeseka nemabasa amuri kuita. Vade vatariri Zimbabwe iriko and Zimbabwe ndiyo yedu. Saka isusu tiri kuti pamunoita zvinhu muchibata anzi chara chimwe chete achitswanye inda, unotoda zviviri kuti itswanye. Zvino handizive kuti venyika yanhasi vachaziva here inda. Kainda kapukanana katikitiki kaikonzerwa netsvina kare. Asi zvino handifunga kuti kune vanhu vakawanda vachine inda. Asi ndo zvatinokurudzira izvo, mukabatana munodzidzana, munozivana, nyikawo iyoyo ngaizikanwe ndokutengeserana kwatinoita. Iwewe wakarumbidzwa ukawina atingati pachirungu maawards, hapana chakanaka sekuwana chekunzi takutenda neizvi. Ngatimbopindai mune maawards ako, wakawina api neapi? I think yekutanga yangu yandorangarira tataita filimu rainzi The Gentleman, rari naMunya Chidzonga na Presley Shweneyahai weku South Africa wopatsotsi uya. So ndakawina yainzi Best Director Award kuAmerica, foreign language film. Ndorangarira yangu yekutanga kuti ndopandakatanga kuti zvinotopiwa mubayiro. Ini ndaisazviitira izvozvo. Saka ndakatoshanda ndopandakatanga kutoziva kuti zvine kutozorumbidzwa kwokunzwaro. But isu tichiita haisiro reason. Unenge uine chidaka-daka. So ipapo ndopandakatanga kuziva kuti alright zvinoto then muno edu muno manama takapiwa manama. Then ndopatazotangawo ekunze kwenyika
ku England, ku America, ku Netherlands, then I think manje yatabva pane film yatabva kuita manje kuzvawatofamba unge Vasco da Gama pane yatabva kuita manje rinonzi Ngoda. I think pamafilimu ataita iroro tane 26 awards from one film all over the world. Like takafamba naro kunze kwese makorokoti totenda sa iroro pama ningataita rapusha zvingaite zvokuti tane 26 and kufadza kwazvo zvinoita ndekuti muAfrica ausamusdasi muAfrica kunze kwenyika kuna Europe kuna America kuratidza kuti zvatiri kuita zviri kuenderanawo nezvavari kuonawo nekuda kunze. Ndizvo zvadikana kana mukangoita zvinhu zvakanaka zvinhu zvinotengeseka nekuti vari kutaura vanotaura vakuti tikaba chirungu anzi the world is like a global village rakunge dunhu rimwe chete chataita pano izvo kugara kwandakaita pano nemuzukuru wangu vari kuAmerica vari kutiona vari kwakati vari kutiona nekuti rakunge dunhu rimwe chete. Saka ngatiitei zvinhu zvatinokura ngatirege kungoramba takazvivharira kungoti tiri muZimbabwe ngatiitei zvinhu zvinoenda kure. Ndinokukorokodza chaizvo nekuti une zviremba zvakawanda zvawakapiwa kurakidza basa rakanaka. Munoziva kana munhu achiita basa rake nechidakadaka chake achiita nemwoyo wese unotozovhunduka wadaidzwa kuti kunowahwina njangu kunowahwina nekuti unenge usiri kushandira kuhwina unenge uchishandira kuti zviite zvakanaka. Tabata basa rako rakanaka ende rinonakidza zvino nguva yacho ndo inotinetsa kunyaya yeCook Off ngatimbopindai mazviri tinzwe. Cook Off ifilimu randingati rakakosha mucareer yangu nekuti ndo rakakwanisa kuita filimu rekutanga kubva muZimbabwe kutengwa neNetflix. So ndo rakabva raita the first Zimbabwean film on Netflix. Ndizvozvo tinozvitenda nokuti kana chiri chedu chakatanga saka zvakureva kuti ndonyavanji. Une vanhu here vaunoshanda navo mazuva ose kana kuti unoita uri wega? Tine vanhu like kutaura kwandaita kwe hazviitike uri wega. Tine company yedu yatinorana inonzi Final Cut Pictures yatinorana ine vanhu vatikuti toshanda tese every day. Takaitanga company yacho nevamwe toshandana na Malaika Mushandu, ana Edison Difolo, ana Philip Maruma, vanhu vatishanda navo vakawanda. So pese patinenge chiti tikatanga kuita production tese takaungana takaisa musoro pamwe chete chiti okay tofamba takadai. Vadiwa vatariri handiti muri kuzviona ndima dzatanga tichataura dziya dzino kana vawanda handiti ndo mabasa. Saka ndima dzatinogona kutanga sevanhu ndima dzatinogona kufarira dzinogona kutipa mabasa dzinogona kutipa pundutso dzinogona kutipa dzidziso neupenyu. Ndiri kudzinonga uri kuona ndotedza mabasa ako kuzviona ndikuzve masaisai ari kundiripota handiti ndikuzve Souls of Emmanuel zvanga zvafamba sei ngatimboipinda itinzi. Souls of Emmanuel ndo patakatanga kuungana sema-artist akasiyana kuti tigadzire chinhu. Yakanga yanyorwa anonzi Edin Love anoita Wenera izvaneme iri kuda kubuda manje kuti anoita ndo patakatanga kushanda tese nana Edison Difolo ndiye aiva ari lead actor in it. So ndo yatingati patakatanga kuti ngatitimboona kuti munomu tingatadzire kupusha mabhaisikopu because panguva iyoyo zvemabhaisikopu munomu zvakarara. Tatabva munguva yekuti kwaingobva mafilimu aya ana Neria, Yellow Card zvangopora zvakadaro. Saka paita time yakareba pasina yekuti vanhu vaingomirira kuti mafilimu kana kuda kuita mafilimu anoda mari yakawanda. Mafilimu anoda mamiliyoni. So isusu patati ngatimbozama pasina mamiliyoni yacho. Ndizvozvo. Tonoti kusunga nerwoji. So ndo patakatanga tikadayo ngatimboona tega kuti tobuditsa chii tikarizi patabatana patagadzira patatobuditsa ndo pakatanga. Handiti uri kuonaka hanzi tikakomba churu
hapana chinobuda muchuru, hapana chinotinzvenga nekuti tanga takakomba churu. Ndiri kufarira mashandiro enyu ekuti muri kubatana sevana veZimbabwe, muri kuita zvinhu, muri kuenda kunze uko muchiita sei. Asi ndachida kuziva semunhu anoita basa rekungokurudzira mitauro netsika nemagariro, pane zvimwe here zvamunomboitawo muchiNdevere, muchiShona, muchiVenda, kana pane imwe yendudzi dzedu dzatinotaura, yendimi dzedu? Muno mutine 13, 16 languages muno dzakasimbarara. Munomboitawo here mumutauro yedu? Tinozviita zvisingaite. Yatikutoita izvezvi iri muNdevere neShona. Pane yatakabva kuita yatakaita na Tongai Chirisa ari kuHollywood here. Takaita yekuti takaita audition kunana Binga, takatosvika kuBinga, tikatosvika kuana vekubinga, tikaenda kuHwange, tikati mboonawo kune mamwe madialects tichi. So tinotoita maefforts iwayo kuti ngatite patakatoita pacho Tongai yacho anenge achitoacta nemwana wokuVictoria Falls anogara kuChinotimba, anototaura chirudzi cheikoko. Saka zvinhu zvatotoita tichitoita effort kuziva kuti munyika medu mune mitauro yakawanda. Ndizvozvo chaizvo, nokuti dambudziko redu ranga riri pekuti kana vakwegura isu taenda Jerusarema idzva, kunotaurwei? Kunosara here kusina mutauro? Mitauro yedu haifaniri kufa. Saka zvamuri kuita izvozvo muri kutochengetedza, nekuti nhaka haifaniri kupera. Mutauro inhaka, kurarama kwatinoita ikoko inhaka. Hatidi kuzoita kuti Shona, chiNdevere, chiVenda kana kuti chiKalanga chakapera. Munoziva kuti ndinogara pamuenzaniso werurimi rwechiLatin. Latin yakanga ruri rurimi rwanga rwakasimba, nekuti kana dzisvondo dzaitopinzwa neLatin kana chi. Asi pamusoro pekuti hazvina kuramba zvichikurudzirwa, hazvina kuramba zvichidini, iye zvino yakatofa, yakutonzi dead language. Saka ndinoda kukutendai imimi nevamunoshanda navo kuti pese pamunoita mukambokanda kachirungu, mukakanda zvenyu kaFrench, mukakanda kamwe kachirudzi, rangarirai ndudzi dzedu kuti tirambe tichifamba. Wedding night inonakidza kayo. Wedding night imbopinda mairi tenzo. So tange taita navaguzha. Ndobva yakanga yanyorwa na Davis. Yakanga yanyorwa na vachifunyisi. Saka yakanga yatangwa iri play yekutheater. Then vayazonza ngati unze yekufilm. Ndopa ndakapindawo ipapo. Vayanzi kana tichipinda film ngatitsvage munhu wekuti ukushanda naye. So ndopa ndakashanda navaguzha. So like izvo zvandikutaura zvekuti zvese kubatana hazvina munhu one. Ndizvozvo kumabhaisikopu kumafilimu munhu wega wega anenge ane chinzvimbo chekunzi uyu ndiproducer, uyu ndidirector, uyu ndichi. Saka inini rangu randoita kazhinji ndonyora nekudirector and also ndinoproducer. Saka zvine zvingoenderana kunzi pane parikudiwa chi. Saka ndine ndazviisawo paposi nekuti vanhu vakawanda vanoti pakanzi padate dzatsvagai Joe apinde tsvagai. Saka ndopokuti tinomboshandawo nedzimwe dzekuti handisiri ndakadzinyora, zvakanyorwawo nevamwe patichitoita basa. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo nedzidziso yakakura. Wambotaura ukati ini ndiri mudiki ndaida zvekutaura ngano ko iye zvino uchiri kuzitaura here ijo? Kunyatsoti kwaivapo mombodzima zvivhiti. Zvino titori nechirongwa chimwe chatoda kutomhanyisa chemakatuni animation tichiita ngano saka basa rinoshamisa zvinhu zvekuti zviri pamwoyo pangu. Saka takatotanga kutoshanda kuti totonyora ngano dzedu dzakudhara dzega tichiita ari makatuni, Tsuro naGudo pascreen, anakamba zvata nyaya dzedu dzakudhara dzedzi. Sekuru yaitibikani ana Tsuro naGudo. Ndizvozvo zvinofanira kudzoka. Munoziva izvozvo zvaitidzidzisa isusu tichikura tichinzwa ngano, nokuti ngano yese ine dzidziso iri kumashure. Ende dzimwe nguva unodzidza mazita emhuka, dzimwe nguva unodzidza mazita enzvimbo dzakasiyana siyana. Imomo mese mamuri kuita kunyange mitambo yedu yakare iyoyo mukaibata munoziva kuti iye zvinozvi munhu akaudzwa kuti unoziva nhingi iri unzi ndinomuziva.
kuunoziva ningi unoziva kuti hama yako nditombozviziva isusu kwakanga kuine mitambo sana dudu muduri zvainzi anhasi tiri kutaura vana vatete vese mukuita dudu muduri mogovataura munhasi tiri kutaura vana baba mudiki saka izvozvo mukaramba muchizvikurudzira izvozvo njangu muri kuita basa rakanaka. Kazhinji pano pachikuva chemhemberero ndinobvunza mibvunzo miviri yandisingagari ndisingakanganwi yandinogara kubvunza kuti social media unoiona sei, nekuti yakaita sebanga raamwenyi rinocheka uku rigocheka uku, unoiona sei? I think matauro amaita hakuna zvinopfuura ipapo kuti ibanga riri kucheka kose. Maonero andinozviita zvinhu zvekuti chinhu chekuti unogona kuchuza kuchishandisa chichikubatsira kana kuchichuza kuchishandisa chichitokukanganisa, zviri paviri izvozvo. And matyisiro azvinoita ezvinezvi hazvichatizika nekuti zvinhu zvinji zvacho zvatakungoita zvese zvangoincorporatwa kana kunzi kuti chakati zvonzi zviri online kana kuti takadai takupa link yacho saka zvitizike zvakuitwa part of life nekwatiri kuenda. Ndizvozvo chaizvo, hanzi hazvitizike asi tiri kupiwa chenjedzo pano kuti asi ngatizivei kuti taendirei ipapo, tiri kuitei. Vamwe vari kuita mari, vamwe vari kuwana dzidzo, vamwe vari kuwana zivo, vamwe vari kuwana kuzvisumudzira naipapo. Iwe ungozoenda kunotuka nekupopota nekudini, hero jira kufuka kana kuwarira. Mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti kumadrugs onaka zvazara nyika, pane zvamuri kuitawo here muchipinza mumitambo yenyu iyoyo tichiona matsuriro emadrugs aya? I think madrugs chinhu chakwadza society. Hakuna handifungoti kune munhu kana mhuri anenge asina munhu anoti kana kuti ndakaaffectwawo kana wo padhuze chaipo. Mukuitawo zvatinoita isusu ndinotofilawo ka responsibility pabasa ratinoita, because basa ratinoita rinoenda kuvanhu. So pane zvatinoita ipapo unototrya kuti wozvipotsero sei ipapo uzvikande kuti vanhu vaone kuipa kwemadrugs. Ifight yekuti I think munhu wese tofanira kubatirana kuti zvipere. Ndizvozvo hanzi ihondo yedu tese, ihondo yedu yekuti mwakabata uko nekuti madrugs haana zvaanotibatsira. Akonzera ndufu, akonzera urombe, akonzera kuparara kwemhuri, kuparara kweutano, kufa kwevadiki, ivo vatakatarisira kuti ndiyo nyika yamangwana. Zvino kana nyika yamangwana yakastika nainjagu unotaura nani? Azvibude. Aiwa, basa rako rakanaka, basa rako rinofadza. Aiwa, chirika nimboita mbuya chaiwo ndipururudze. Aiwa, rambai makadaro, Mwari vakuropafadze, urambe uchisumudzira basa rako, nekuti hausi kuzisumudzira wega, uri kusumudza tese nenyika. Vadikani, munongoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri muMaisamba Show pachikuva chemhemberero. Chiringazuva chaya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Asi hatigoni kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisaiwa ekuti tigone kutandadzana pasi rose nedandemutande. Mazvoona zvaendeka ka? Maisamba Show is powered by dandemutande. Zvakadi kusangana zvakare pane mumwe mukana wakaita seuno, svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Tino wenyu Dr. Rebecca Chisamba.